kulendi yamakaterera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndadzoka zvekare, nhasi ndinaona ukuru panzvimbo panapa zvoda kuti mumboita muchiombera maoko because guest wandawa naye nhasi panapa ndiyo kuti paanotanga kutaura nyaya chero mapete anodonha kumadziro. Saka uchinge wakaterera panapa Kulian TV panguva inei kwidza volume because ndatouya na guest anoita kuti zvibva zvangopera ende nhasi pachanakidza. Vamwe vanowadedza nemazita akasiyana siyana, vamwe vanoti Comrade Traore, vamwe vanoti chichichi, handisi kuziva maningi akasiyana siyana. Comrade Traore, welcome to the show. Kulian, my brother, how are you? I'm good, thanks, and you, Baba? Kuri seiko? I'm well, thank you, man. It's always a pleasure to be on your show. Yebo, thanks. Tototenda imima because kuya komunenge maita muri munhu kuti munenge muri busy kabati munozongoziva kuti aiwa paKulian hapasi pekurova ndepekumbopfura nepo. Zvakakosha, tinozvitenda izvozvo. I respect the platform. Anytime I'm always game to exchange our notes, tichisimbisana nemaZimbabweans, so that at least people are always kept in the loop. They always understand kuti chii chirumboitika taapapi, tirumbofamba sei, tirufanira kuti tinge tichiita sei. Aiwa, tinozvikudza. So nhasi ndiri kufara, I'm in a good mood zvekutodaro because I think iya speech number 3 kubva mudarageza atange kudzoka because pane mamwe maspeech akazomboita kanodrega zvinhu but pavakazodzoka pa3 maspeech aya ekunhingina ifire chaicho. Pane yatotaurwa nhasi vakati 17 October ndikati idzi nyaya idzi ina hangu ka ndotaura asi ndine pandogumira zori ana Comrade Traore wekuti vanenge vari connected nevanhu vacho zvekutodaro ndikati regedza ndidedze Comrade Traore timbo discuss about the issue, the whole thing chikuda kuitika chinhu chapapi chikuratidza kuti chaibva because Comrade Traore makabva kurumita kuti chinhu ichi chichaibva ende pachamhanywa. Saka toda kuziva kuti yakwana here nguva yekuti pamhanyiwe. Baba, if ever people have been waiting for a signal, Mnangagwa apa signal. Nyika yese yane signal. Chachaya Baba, everything that we've been building up towards. This is the golden moment that all of us have been waiting for. Chachaya Baba, the situation has reached boiling temperatures. There is no turning back. Apasina room in negotiations because but people were arrogant. People did not heed the call to reform and do things the right way. Basically, we urged people to consider Zimbabwe first. Yeah. And it means look at the state of the hospitals. Yes. Look at how flawed the process of matenders is now. And this is what has resulted in people like Wikinal Chivayo, Tungwarara, Mavetera, Jenfan Musquere, Dagwire, Mnangagwa. They're allocating each other land. What Panemaini, Ripoya Trukira, Irusamari, Vanofika Botora, Baba Munana and Mapepa Baba, 1975. And you see, they go, they take everything. Matenda, every day looting millions. You see, so you need to fix this. And there have been quite a number of assassination attempts on the Vice President, General Chewing. Yes, plenty. It's unfortunate that some of these things you see. So sometimes dainzwa information new totombotaura kuti vipi wapotswa pakati andidi but vanhu vaitozoya toataka kuti uri kunyebe because I still remember panapa paKulian TV vanhu vakawanda vanawo mavideos is on record zviripo ndichitota I think anogona inini andino remember so far anogona kuita kana 4 kana ndisingakanganise nyaya dzataingonzota tatotaura kuti vapotswa so amen pamwe sakafunga kuti ndinga but nhasi tinemi mukutoconfirmwa kuti zvaitoitika zvinhu zvakaita zvezvo or more than zvinhu zvatisina kutonzwawo futi. And even up to now, those things continue to happen. Kuzimbabwe kwakaendeswa mercenaries achinza auraye VP Chiwenga zvisivine chizikanwa futi dzinenge dzichitengwa beefing up personal security
security company yaningi, but we all know what those people kuti aim yavo inenge iri yekudii, vane vachida kuita sei, and vanhu vane vasunguziva tumwe tunhu tunenge tuchiitika, but it has not been easy for the vice president, or rather for anyone who's been speaking against corruption. Yourself, you can testify to this, man. You're a testimony to this thing. I'm sure whenever you would expose deep things of the system, you would get plenty of threats, and at one point the whole nation was worried. It's cool and okay. Yeah, that's Unfortunately, true. someone just gave you a tip. Yeah. Yeah. Otherwise, we could have been talking about a different story now. To the Kuli and the Agava. So quite a lot of things have been happening, and now we're saying enough is enough. Mnangagwa aware upon signal. What is just left for action? Yeah. Now the issue, people have to come out in their numbers. Yeah. And we've got two groups of people. Cinema civil servants who are working within the security system of the nation. Yeah. And I would like to say, more a better country. And my civil servants, munofanira kunzwisisa kuti kuchema kuri kuita vanhu. Kunotanga kunzi nyika yanaka, vanhu vanotanga kubenefita ndimi. Because kana wanga uchimotambira 250, wakutanga kupuwa mari inotenga iri nani. Yes. So it's up to you to decide kumira nemunhu ane 87 years. Kana a person who is still able-bodied, who is speaking the right language, inoita kuti Zimbabwe ite an economic giant within the region. Gani mukubata ipapo tichazotaura dunyaya yeuyo ane 87 years naichazviziye. Toda timbodzoka pane the issue like apa pataura kunzi musi wa 17 chakachaya vanhu vese mutown ende kwamutare tatutumira vamwe vachanopedza navo kuconference ikoko inoda kunoitwa. Apa ndoda kutobvunzira hangu po nyaya ya 17 kuti uyo ataurwa naye here mutamba, are they in good books? Pane any negotiation yaitwa here kuti mutamba asabate vanhu, because vana veZimbabwe ndo chinhu chakakosha chavanoda kuziva ichocho kuti zviri safe here. Yakatogadziswa kudaro. Well, for Mutamba, I would like to tell you something. Yes. Mutamba bogus. Okay. Ndoda ndikuonesei apapa. Mutamba bogus. Mutamba is the only person who is a commissioner general, angari an ex-Rhodesian police officer. Aikaka. Yes, I'm telling you, he was a Rhodesian police officer. So, what happened now, which people need to understand is, Mutamba is married to Florence, young sister, Auxilia Mnangagwa. Oh. This is why Mutamba akaitwa commissioner general. Mutamba is family to Mnangagwa. Yo. Honestly, you know about yay. You see now. So Mutamba is not on that position on merit. So it's up to him to know, must I stick to principle? But what I would just like to assure Mutamba is that one is a sinking ship. And I am manyoka baba, manyoka atoro auma mesi baba. You cannot stop them. Yeah. So issue that you people need to understand is Comrade Bombshell Geza has been putting logistics together to ensure the safety of the people. Yes, they may try to write up my letters, my statements, trying to scare people off. But the Patasika, there is no turning back. Systems are in place. At this point, we cannot really say much. Just so to be cautious of counterintelligence. You know what these people do. Yeah. But the date is 17 October. The place is Robert Mugabe Square. The time is 8 a.m. People are going to be safe. Because but chinichi waraiti ngatiti boss isn't chandoziva kuZimbabwe. Normally kana parodatwa is it demo or whatever chese chechida kuitwa zvineka ku register zvine tumatsamba to ku notify police kuti tichaita zvakati musi wakati. Pane any here yakaitika ipapa, because last time I remember futi police yacho yakazombosvitadza kaya kuti isusu hatina power rekubvumidza chinichi. Vangopedza vakadaro. Mapurisa hafa akabvuma, mapurisa hafa akapa go ahead. Why? The state capture.
Okay. They state capture. They are captured, all of them. Nduze kuti kana vana mai mishinguri vari kugurirwa mari zvamunoziva mesa vari kuva 30,000 every month. Tina vanhu vakawanda vari kugurirwa nezvigananda. Saka obvious mutambo atoriwo papayroll. So there is no way he's ever going to agree to things of that nature. Oh, mai muchunguru ari kudya futi. Ai matsotsi. Saka vakoma. Zvinhu zvacho zvino akomanaka kana munhu wese achidya kudaro ka. Pachanetsa. Saka alright, mira pane alright, Comrade Traore. Pane ningirikini one of my staffs ada kubvunza ari ku background. Ada ane question ada kubvunza. You can go on. Since Comrade Traore mataura kuti zvinhu zvese zvakakepchwa nehurumende yavaMnangagwa ende vanhu vazhinji vari muhurumende imomo vari kutambira mari vane masimba. Saka why vaEmerson Dambudzo Mnangagwa vari kuda kubviswa nedemonstration? Isusu vanhu tinyatsoziva kuti demonstration iyi hakuna munhu anoipasisa. Zvazvinoita manje ndezvekuti power is from the people. And you are getting my point. Patasvika apa, we all know kuti nyangwe tikataura kuti todaita demo haumbofa wakaibvumira because vanoda kuramba vachikontinya kuita huri hwavo. So we are saying people have got the voice. There is power in numbers. Issue iripo is for the world to know kuti are people happy with what is going on or people are not happy with what is going on. What are you eating? But still kana tikatarisa nyaya iyo tinoona kuti zvekare kuti anokuona panzi musi 17 toita demonstration. Tikatarisa tinoona kuti mumasocial media isusu tinenge tichifambisa nyaya mumasocial media zvekuti vanonyatsoona kuti chinhu ichi chine power, chine punch, vanhu vanokwanisa kutopinda mumigwagwa. Zvichireva izvo kuti kubva musi wa14, 15, 16 tichatanga kuona zvekare mapurisa nemasoja akazara mumigwagwa. Zvinozoita kuti vanhu vasapinde mumigwagwa. Zvikureva kuti Mnangagwa abvisike nedemonstration. Ndochokwadi. Because vane masimba acho tikatarisa namai paMchinguri vanotaura vachitsigira Mnangagwa ndo vari kudefense uku. Tikatarisa vanhu vakaita sana Valerius Banda tinotoona pane dzimwe nyaya dzinolika dzinodaidzira kuti Valerius Banda na kuda kwachita Gwirei vari palist revanhu vada kuitwa masuccessor navaMnangagwa. Saka varume vava havana kana chavanotaura ivavo. Uona izve baba ndoda kuonesai. This is just cheap propaganda. This is just cheap propaganda. Kune zvinhu zvekuti it must be easy for you to connect the dots so that it makes sense with ayo. Why propaganda yekunzi Sibanda ane paakuda kuiswa. Auda unzi aite successor waMnangagwa. When it comes to issues the succession vice president Traore hazvitaurwi nezvazvo. But issue yemunhu ari kufungirwa kuti ari kuside kwaMnangagwa zvinonzi zvinhu zviri right. Why? Because isi tinozoona I can tell you kuti there is massive bias. Language yekunzi Chiwenga wanoita president is a possible successor haisi kutoleratwa. Mapapers haasi kubudisa izvozvo. Asi language yekuti Valerio anogona kuitwa yakubuda now. If really that propaganda had any truth in it, Kembo Mohad akasotaura kuti ndaneta ndizorodzeiwa. Because why not rest Kembo Mohad poiswa ningirikini? Kembo Mohad anongozorodzwa zvepo paiswa Valerius Banda. Kembo Mohad tikada kutarisa munhu akadzungaira ipapo hatitombodi kunyepa. Kembo Mohad akadzungaira because tikada kutarisa zvinhu zvese zvinoitika makambonzwa chine musoro chaakambota. Okay, sure, it's okay. Haina chaziza kuti it's okay chachimbo mudzokera kugara pasi yawo. Lutkwadzisa nomba hati kamanya pana iyo. Teka manya kuti kunoka zvizoita imbomira gara pasi. Chino mwada ita You know what? Inyaya yekuti people want action. People are bitter. People expect leaders to speak out, especially kana vanhu kodzero dzavo dzichimbunyikidzwa. Ichokwadi ichocho. Ndo zvinoita kuti vanhu vazopa hasha kuti ninga akapusa ninga akadai. Hapana munhu asingadi umwe muZimbabwe. Ichokwadi. But chinoita kuti respect yangu iite ichidzikira. Inhau yeapproach inotora maleaders in regard to these issues. Hapana akambonzwa vakuru vaya vachimbotaura nezvecorruption kuti kwazvakuenda kwakashata. So how do you expect people to continue respecting you? You lose respect, you lose integrity. You lose confidence.
from the people. Yeah, that's true. Yeah. I understand these things when people talk about them. One of the reason why General Chiwenga is the most popular person to Zimbabwe right now, he's been speaking against corruption. Yes. He's dealing with Mnangagwa head on Babauto his hand is raised. Yeah. You cannot say you want to deal with corruption. Yeah. Don't take people for food. That's leadership. Yes. We need to move from a position of just talking about these things to a position of acting on these things. And we all know that mitemo dzakapera kuchinjwa zvokuti vice president hana power steering. Anenge asina power rekuti aite ma-decisions. Anenge angori ceremonial vice president. We all know these things. Yeah. But munhu anogona kubvunza kuti aiwa saka wakadii musunga iye pachake, wakadii kuti mapurisa amusunge. Yeah. The system which is there has been modeled in a way yekuti president ndiye anoita zvese ari ega. Yeah. And why has General Chiwenga been speaking out on these issues, telling Mnangagwa to act on them? It's because he knows that his powers are limited, and therefore Mnangagwa needs to do the right thing. Why? Because he's been mandated by the people to represent them in correcting the narrative as far as dealing with corruption is concerned. And Mnangagwa aramba kuita zvinhu izvozvo. Saka tiri kuti tinosiya here, tinoramba here takapeta maoko. Let's look at other countries. Nigerians speak out. Libyans speak out. Madagascar, they're speaking out. Kumalawi, they spoke out. People have been protesting, doing these things. Are you telling me all those people vanenge vapuwa approval na police commissioner on the Pinay Street? No. Not at all. Kuna. Even kana kukinywa hapana, vanga usingatote police yakatotry kuwandingina kusvika yavajoina vakakandira mategas vakapedzera vakutomabhema mategas aja no baba. You see, there are certain things zvekuti unotoziva kuti kukatamba kutotaurwa language yeprotest. Munofanira kutoziva kuti mutamba anenge atofonerwa nana wiki newatombopuwa something kuti mudhara tapota natsai kufika. But we are saying power is from the people. Whoever that will try and stand in the way of the people has to know this. No act of arrogance will go unpunished. The people will always win against evil. And we will come after you. We don't care who you are, we don't care who you are. As long as you stand in the way of the people. They are good. Yeah, that's true. Alright, yeah, but Comrade Traore, ngatitaure about the issue yekwamutare futi. Ndanzwa Mndarageza achiti hanzi ndatuma vanhu tatoisa vanhu kwamutare. But inini ndakanzwa kuti kwamutare vanhu vangari suppose kuva over 7,000. Abanzi vari kulimitwa up to 7,000 ende pa tikuzviona kuti vanhu vari kudzinga mabasa wese ari kuoneka kuti haasi kuda 2030 anongoreka nadzingwa basa namutodi angaitawo dzungu rake rere akangoreka natongonzi akavarairwa ameno kuti chichi kunyatsoitika ngatitika kwamutare hakuna counter dzimwewo futi dzatorwa kare tingatarisira anything chinobatika here kubva conference ito kwamutare iyi. Mndarageza akataura akati ngatisanganei kuconference. Yes. Mndarageza akataura ngatisanganei conference, meaning to say kuti he cannot really say much. But nyaya yavanenge vachitoonesa vanhu ndeyekuti ukoko zvakatoitwa zvikatopera. Okay. Changosara ndechekuti conference iitwe vanhu voona action. Alright. You get the point. Now, why were numbers cut? They trimmed the numbers. Why? Because they know kuti mazanpf structures haasikuda 2030. Alright. Haasikuda 2030. So the plan is kuti mama affiliates ese aitendera achipiwa mari natungwarara aya. Ndo ma-parallel structures ari kushandiswa kuti vaita kunge ndo vanhu vari kutaura on behalf of ZANU-PF. Zvobva zvaita kunge 2030 iri kudiwa chitereki nema-ZANU-PF. Vanhu chaive genuine correct ZANU-PF structure ndo vaisirwa goko ravo bvanzi hatisuda kuona ikuconference. Which leads us to the reason why ZANU-PF director Brigadier General Zabanyana vakadzingwa. Vakaramba kuakredita makorokozana oyo nemudhanzudai. Kuti vaende kuconference. Ndo vanhu vari kuhaiwa, matagzi ari kuhaiwa kunzi endai munosoredza Vice President Chiwenga. Yeah. Ndazoibata manje. Bogus.
it's a bogus conference. Yarukwa to try and project this image to the people as if General Chiwenga has become unpopular within ZANU-PF structures. Well, that's a big lie. One of the most loved people in Zimbabwe right now, the General Chiwenga. That's true. I agree, Bob. Risina side kuti chimo noisa mutaro kuti mudhara ari kuchaya izvezvi. Yeah. Mudhara ari ramba akatsika kuti pasine uoro wakomana. Wese ari kubira nyika ngasu. Yeah, ipapo ichokwadi. Yeah. Ndo zvavari kuda kumusururidzira, ndo zvavari kuda kumubvisira izvozvo kuti ikoko kumahayad thugs aya vaitwa kunge vachiwenga vasingachadiwi. Those same people vatotaura kuti vachiwenga vakura musoro hatisatowadi ngavadzingwe mumusangano. You see. Yeah. As if the man is unpopular. So zvese izvozvo tinenge tatozviona chitsotsi chese nechikiribidi ichocho tinenge tatochiona kudhara. Ndichakadhara. Alright, yeah, ipapo handapanzwisisa. I think apa because pane zvinhu zvakawandisa zvokuti ane nzeve dzekunzwa anyatsonzwisisa. Comrade Traore nhasi anosidonya kupedzera nguva yenyu yakareba. But manyatsotsanangura because patozobudisa zvimwe zvinhu zvandandisiri kutoziva. Zvandinoda kuti mundiudzewo words enyu ekupedzisira kana kuti your parting shots amuri kuti aya akakosha amuda kuti asvike kumhuri yeZimbabwe izveso. Point yangu yandoda kungoudza maZimbabwe ndeyekuti Mnangagwa is sacrificed, he's put on the line his freedom. He's been in exile for almost a year now. He's doing this to liberate Zimbabwe. And he's doing all of this vasina comfort yanga wakajaira mazuva esaya. Vari kurarama vari musango. And hatingakundwi nemunhu akura saMnangagwa kumirira Zimbabwe. Mnangagwa haatamburi is got everything. Yeah. But munhu ari kutoona kuti Zimbabwe pairi hapachaiti, someone has to speak out. The best that we can do, number one, to respect what Mnangagwa has been doing, is for all of us to come out in our numbers. There is going to be a big surprise on the 17th of October. I am not going to tell people. This is going to be a huge surprise. Yeah. People watch Shamisi. Nezowachaona musi wa 17 October. So, musanete, let's do this. This is the final lap. This is what we've been waiting for all of this time. And let's be all united to make sure we push away this regime. Yashungurudza vanhu zvisingaiti. Ngativarise vanhu vari mujere waoma. Ngotaura kuti upenyu hwatooma hwatonzi itisiso. Kuda kubvisa mutungamiriri wenyika. Saka vanhu vofarira ku. Yeah. You see. Yeah. So I'm just calling and urging everyone kuti waomana. Let's do this together as one. Muswa 17 October, 8 a.m. Robert Mugabe Square. Tova tangopedza nazvo ka1. Yeah. Thank you so much. Comrade Traore. Apa nenzeve dzekunzwa. Thanks a lot. Ndotenda indabvuma. Andidika aiwa tinosvika chinhu chapera baba nyana kababa. Taunongoita countdown yenyu Zimbabwe. Yes, I can't wait. And you see now. Yeah. All right. Thank you so much, my brother. Sharp. Okay. So that was Comrade Traore. Vanenzeve dzekunzwa vanzwa kumana. Zvamanje apa Kuliendo inini futi ndikubva ndangoti chi. Bye bye. Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichadzika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazisha. Everybody say Kulien, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulien.